Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Mukoma makadi tamonzwa sekuru vachitide regai tinyatsonzwa kubva kwamuri sekutora kwaita sekuti zita ndinonzi mabasa amaita chazoita kuti muzozvipira kuuya mudare masekuru kuzoreurura nekuti mubatsirwe chi mutitaurisei sematauriro amunitaka kumafeki masoyo. Douglas Mangara. Yes, ndinobva kumasvingo. Muti murefu ndinobva. Chakandiunza kunoko. Mune makore mangani? Ndine 30. Chakanyanya kundiunza kunoko kwasekuru kanengo. Ndakati ndine foni yandaiva nayo. Ndakona video, actually ndakaona video 1 rasekuru kanengo. So ndaona video rasekuru kanengo. Ndakati kuda 2 days. Ndisikabati ndaona video ravo inini usavata kushaya hope ndisikarari ndinokushaya hope asi chakazonji mangwana acho ndisati ndauya kunoko ndakazoona ndichikorobwa ndakavata kuhope chinzi mabasa auri kuita asina kuti kana kunaka ini mabasa ndaita ndakatakaenda kumasowe ndichinamata kumasowe asi kuenda kumasowe kwandakaita kwanditena kuti ndirarame ndichiita zvokuprofita ndichichaja vanhu asi pasina chiprofita chaivapo saka ndakazoona video rasekuru kanengo atimboenda kuchiprofita makatanga sei kuzotanga kuti muzotanga kuprofita kuti matangira ndakaita kuchiprofita ichi ndakutanga ndomaenda kuchechi ndichiprofita nemamwe maprofita achiti ababa mune tsvimbo yechiprofita so tsvimbo yechiprofita ndikatomutsanya ndiri ndakatsanyawo andakatambura nokutsanya kuti uyi kuti uburuke asi hapana chakauya saka ndakazosvika munhu wekuti handatambudzika nokuda kwamasowe handichisina choro chisebo chokuti chokuti ndirarame mumba mangu saka zvakazonditena kuti ndiende kuchiprofita chenhema ndichajichi ndikwanise kuprofita vanhu zvenhema ndichivachaja. Saka munhu wokutanga makatanga kumuprofita kuti mamuri kupipa ndaizviitira kuSouth Africa. Makatanga akava nedambudziko rei ramakaprofita? Munhu uyo mawira akaita kwava kare asi chakoti munhu wokutanga achiuya zvakaitikira tiri pasowe muprofita anga asipo saka mawira avakaita vakuita mwana avakauya vachida kubatsirwa mwana zvokukwizwa nhova ini zvokukwidza nhova ndaizviziva saka ndakabva ndamukwidza ndakutora soti nefish oil vandamukwiza achibva atanga kurutsa magarahwa akadi akarutsa munhu achibva ararama pasi wepa zvaiva zveexperience zvokuziva ndifanira kutora chakati saka ndopa zvakakutokotangira ipapo achiuya nokutoko akandipa remember akandipa mari but yasvika kuma500 akati maita imandiranamisa mwana wangu asi tara chokati papasina chiprofita saka kuda nokunoudza vamwe vakevo saka ina handina kunge ndakwanisa kuti ndichirefuse ndichidzokera kumashure kuti no izvi handina nhamweya mauya sandinamweya saka zvinhu zvokuti zvakatokopinda maaa tokuramba ichikuti ndichitokunokutokotanga kutokupanana nhamba dzavo foshona kutotanga kutoitawo zvepafoni vandabatsirwa pafoni ndaitobatsirwa pafoni chimudza zvekuita senda uchidabatsirwa neni senda mari saka ngatimboendayo pakupa chiprofita maitoprofita zvenhema izvo zvezvo zvenhema maiprofita kuti ngatiti imbori paikana kuti example yekuti munhu aine dambudziko rakati maibva mamupa pasina kurira kwandikoti ndikarira asi kwaigoero kuti sezvemagariro amakaita mauya totokoziva kuti mararamiro atiri kuita nguva ino izvi vanhu tiri kutsvaga siri mari nematambudziko kuti vanhu havagari zvakanaka kupi kumba ndo zvoga zvandagona kuti ababa ndiri kuona dambudziko renyu riri pamuri ndiri kuti kumba kwenyu muri kunetsana nemukadzi oro obvious vanhu vagara vanonetsana tiri kuona kuti mari chaiche muri kutobata mari ende yagara mari haibatiki ndizvo zvandaita vanhu vabhatara saka kana mapa chiprofita chicho maizomupa kundiso yekuita sei? Ndakomudza kuti tora nhombo unogesa mazuva ako 3 uone zvinamawonamata zvotopera zvakadaro. Saka vanogeza vanamata pana aitomboera pana aizofonera achiti baba zvinhu zvangu zvakaita chandaikuziva ndechekuti kana anenge akundavo ndechekuti ndiye ndatomudza kuti enda unotsanya kana kuti 6 days ndichiziva kuti pakutsanya kwachaita ikoko
achina mata nesta mwari chamudarira uzofana achiti zvakaita baba mainzi madzibaba ndainzi madzibaba tumisa madzibani tumisa vachiuya vanhu muchiprofita vaiuya ndichitodanwa kutoenda kukumba kwavanhu muchitozatapa muri kunyepa zvenyu chokwadi saka matinda makapfeka gemenzi motobhadharwawo yekutenda basa bhazi ndotoenda south africa iko maitira pasowe rinonzi taitira pasowe rinonzi kuport elizabeth ndaiva munonzi mubetenzi ndomandaiva asi zvakatokuraramisai ndakararama panguva iyo zvakandoraramisa munotone mhuri mukadzi ndakaita tibva tasiyana nokuti mukadzi wangu akamaswa pakuti baba zvamuri kuita izvi inangu zvokumasowe zvandizvoni zvichitipa choko chikamumba ndikazviona fosha kuti ari kutaura chokwadi saka zvadaro ipapapa ibva ndatosiyana nechimukozi ukati zvazvatova pai murombo sandakaona kuti amepi mukadzi uyu zvaari kuita izvi handizivi zvangu nomotanga kugara ndega saka ndagara ndega ndakazofunga mukadzi uya because ndakazowanawo futi basa uraibhadharawo asi kubasa kwakweya hapana chakafamba zvakazonditena futi ndidzokere kuita futi zvechiprofita izvozvo saka ndakambaita zvechiprofita izvozvo zvandandakuita zvechiprofita izvozvo so ndakazoona vhidhiyo ndakasendegwa vhidhiyo neumwe munhu ndichazoti asi yava nhau yeuroi ndakaona haisi nhau yeuroi ndakaona pakanzi sekuru kanengo vakati ndakaona pakanzi post yako kunangire kwabhondo vafoniwa kufacebook so ndakaona pakati avazikuru mbavha dziya dzabira sekuru dzabatwa saka ndakakonoverenga angu nemakomenti ainyogwa nevanhu ipapo so ndaona vhidhiyo iroro ndakaita 2 days to 3 days ndisikarari asi ndairohwa uchi usiku handitokozi munhu waindirova handizivi kuti ndiani mushure ndaona vhidhiyo rani rasekuru kanengo asi ndaona vhidhiyo ndaikudza zvauri kuita izvi mabasa ari kuita akati akaipa so ndadaro ndi mukadzi umwe musikana wandaigara naye saka chiwa ndakamutorera tv yake ndichibva ndaitengesa tv yake kuti ndikowana mari yokunotsvaka kuna sekuru kanengo so kurohwa kwandakaitwa nokurota kwandakaita mushure ndaona vhidhiyo rani rasekuru ndo zvakandipa kuti ndisvike taona kuti iwo waibira sekuru kanengo kuona vanhu vachida kubva waona kuti beta ndiibe tikusunungwe zvipere muzukuru wakamboshandawo here sasekuru kanengo aiwa aipapa ndina because ini kwangu akwiri kuchiprofita chete zvokuti sewa handina saka mati maito haiwa kuenda pamba pevanhu conscience dzenyu pfungwa dzenyu dzinenge dzichiti chimya zoti ndakwidzwa bhazi ndakapfeka gemenzi ndakazoshandira vanhu achimbiza kuti kunyeba kwatori kunyeba asi kwatori mari ndiyo inenge itokodiwa asi dzaitori nemashuwa kunata hapana zviripo ko munhu akazoya achiti zvinhu zvangu zvinofamba maimuti chii hapana handina ngumusongana nemunhu akandiudza kuti zvanga zvina kufamba saka vanongotsvaka kumweyo ndikapa hanzi angu wrong answer pasowe ramaimboona mati havana kusaira kuti mumwe wedu uyu zvaakuita izvi ife naprofita pasowe papapa tikakoti ndikakoti maprofita aripo haasi maprofita ekuti ndechokwadi nokuda kwokuti pese pandaikofamba ndichiita izvozvo dai vaiona semaonero akaita sekuru kanenge ndichigara apa sekuru mafambiro ndakaita sekuru kanenge vakusvika vakakundibata saka dai maprofita anonzwa ngooneka vaitiudza kuti baba imimi zvamuri kuita siyai asi havana kunge vandiudza izvozvo vaitorera neniwo ndichitorera kuti iri mutise mudaa saka mairira muchiti chii mukonza kuti poeza apurira indasikariri ndaikodzungudza musoro wangu ndibodzungudza nozvaita saka tindategerere ipapo sekuru saka kuna kuti chitsotsi chega chega chema chiri kuitika kumasowe kune mamwe masowe actually kumasowe actually ngakuti kuva vese vachanzwa vhidhiyo vakateerera
kune vanoita zvechiprofita oro vanoenda kumaprofita ngavangwarire nokuti ingiri umwe wemaprofita aibira aibira vanhu asi vanogona kubhilivhisa pakuti sevave pamafoni vaya vanogona kubhilivhisa vachida sezvizvizvi ini handiti baba moda kubatsirwa motisenda zita rako nefoto ndinoziva kuti kana uri South Africa obvious une Facebook handiti pafacebook handimandisendera kuti monzi Timothy Ningi ini ndinonotsvaga munhu ane surname yakafanana neyani ndotanga kubhilivhisa kuti Ningi unomuziva here Ningi unomuziva iye ototi for sure ndomuziva atobhilivha so kamudzarisenda chero 500 pakadaro watomubhilivhisa kudaro anodi anosenda saka noti kune vese vakateerera ngatichenjererei neniwo ndosaka ndakauya kwasekuru kanenge kuti sekuru ini izvi azvali sekuru wako ndibata vega ndisina kuvaudza ukatotipita kuchireurura ndibva ndatokoti actually zvese zvandakaita sekuru wako ndiudza handina murambirana nawo ima kungodzungudza musoro semadzungudziro amaita kumasoro ndatopata ndiri mudare noda ndandaudza chokwadi zvoko ndichibuda ndakangwada pao asi musikana wandakabira nangiri atevera uri pane umwe munhu wefamily yangu asi ndakuona kuti for sure hapana so zvakuba kwamudare nasekuru hamuna here dzimba dzamakaparadza nechiprofita padzimba ndikaamba hapana padzimba nekuti handisura dzimba semurume nemukadzi kumhuri handiti kuti wewe Robert mukoma wako sezvitaura maita kuti munoenda pafacebook handi une mukoma wako una sisi wako chakadai ndiye ari kukusumudzira mhepo idzi muchipa chiprofita zvekuti ndakamuprofita angu munhu chimudza zvouroheka ndikanyepa asi ndiyakoti ndikaona kuti ndataura zvamubhilivhisa ndototi dzakagwa mwana ndikwanisa kuti kubatsira inoti ini zvandoda zvadi zvatoita osaka ukatsvaga mumwe bva tikoimba ba mukwanisi iri kundibatsira ndoti handaita mudoko asi yenyu mari munemata sei ndatoiwana ndoda kunzwisisa pawati uri kumasowa wabatwa nemweya ubatsira maprofita azouya maamesa apa waimbotaura kuti mune tsvimbo yechiprofita pawozinge wakuchema nemweya apa vanga vakuchitsigira here kuti apa pane mweya apa ndozvandinotaura kuti hakuna chinhu chinonzi chiprofita kuSouth Africa because ndakafamba masowe akawanda ndisati kana ndatomoita izvozvo zvechiprofita ndakafamba kumasowe akawandisa kuda atikoti 60% yemasowe ari muSouth Africa ndakafamba ndichitsvaga kuti kurora ndisati ndakuita izvi asi hapana akamondiudza zvedambudziko rangu semaudzibva ndakaitwa pano pasekuru nokuti ndaitotiwo ipapo pasowe ipapo handi vanhu vanorira kumasowe vachitunga pasi ndatogona kutoita pasi hapana akambotaura hapana utomuruka kutoti imbaba mune mweya ndoita mwaita kutunga pasi utoti baba mune mweya saka kumaprofita uko kuti nditi ndakamosunga nemuprofita anotaura semaudzibva ndakaitwa pano posi pana pashua hakuna unzi ndakafambira kuzotsvaga hachanda kufambira ndakuzotsvaga hangu kuti ndisungunugwe ndirarama upenyu hunodadisawo hunoita vamwe vana ndatarawo maeji anguwo vari kuraramawo life yakaita straightiwo vanhu vari kurarama upenyu hwakanaka tani zvandandaindoko mune makore mangani muchiprofita ndikoti pa 2 dzakupinda muchipa chiprofita chedu bhozi zvakasvika pakutondisiya ndiri rombe bhozi ndakatomodhiraivha kuSouth Africa ndidhiraivha nefake license ndikauya muno muZimbabwe ndikatomodhiraivhawo nefake license yomuno muZimbabwe so ndakatodhiraivha ndakadhiraivha chanditoya kuno ndichitobut hapana kana chandoona chokuti ndakaita mari yokubata mari yokunyangarika gime nziriwo ndakasiya kuSouth Africa ndakazvisiya and handichatomodi kuti ndizvo pachiro musi wandakasvika pano ndotogwa kuti pane something chatodi chakuruka mandiri saka ndotokona kuti otherwise kana kuri upenyu hahwo semunhu ndakanjiya kubatsirwa kuna sekuru Kanengo asi ndotokumbirawo kuna sekuru Kanengo nevamwe vekutokukumbira kuti vatokondisungunurawo tiri muzukuru wavo
sekuru Kanengo hauna kuvabira, sekuru Kanengo hauna kuvaitira chiprofita chenyu, sekuru Kanengo hauna munhu wakauya kwauri vachiti ara kubatsirwa panyedzi. Vanhu vakatadzira vasi panapa, vanhu vakatadzira vasi sekuru Kanengo, vanhu vakatadzira vari kuona vhidhiyo iyi panguva ino vachiti watinonzi Madzibaba aiwa Madzibaba dhumisa, Madzibaba dhumisa. Vanhu vamakabatsira muda kuvati chii pazuva ranhasi? Kune vese vandaka handingati vamakabatsira vamakanyebera kubatsira chokwadi vese kune vese vandaka itoti inini Madzibaba dhumisa kuti wanyadzibva waziya. Kune vese vandakabatsira kana vachiri vari kuona izvezvi vachizi vanonzi Madzibaba dhumisa ndainamatira paPort Elizabeth. Tinoti kune vese varanda vaMwari ndiregererewo nezvandakakuitirai, asi ndiregerewo nemwoyo wese, asi chandokuvasira pakutaura kwangu ndechekuti maprofita eSouth Africa machenjererei nokuti vari kutsvaga mari. Hakuna muprofita wechokwadi, handisi kusora oro kuti asi ndakafamba kuda 60% yemaprofita eSouth Africa. Hakuna muprofita wechokwadi kutaura chokwadi. Akawanikwawo mawantu asi hakuna muprofita wechokwadi. Vandokuwedzera nhamo pamusoro pechi sapa kutunga pasi kubhilivhisa kubhilivhisa kuti vaoneka kuti uripo mweya sapana popasina ambute mbanje rekurora mbanje kana doro kuti ndasina mbodai doro ndaimwa zvangu, asi zvembanje mbanje zvokusuta zvanamomvera zvandainda nezvokusuta. But hakuna here munhu one akambokukonfronta kuti inini zvinhu zvauri kundiitira izvi handina chokwadi nazvo? Hakuna. Hapana. Munonyadzobhilivhisa? sangoka chimastered game chacho. Chigame ichi hazvatori kutaura chokwadi zvakweri zvokutsvaga kurarama. Nokuda kwokuti ndandaona kuti for sure basawo ndarasikirwa nebasa rangu. Ndakatomodhiraivhawo asi nchiro ndikauya kumba kuti ndauya kumba ndiri kuda kutora kana kuti license muno muZimbabwe chaicho ndakatomitry nditore license, asi mari yacho ndikaibata mari yayo ndogona kutenga doro yotokopera. But sekutora mamboda kuti sekuti hazvisive zvekuti hakuda kufadza vanhu kuti vauye kun'anga muchishora maprofita kuti vasaende kunobatsirwa ko. Kutaura chokwadi tikashora nokuda kwokuti hatisati tamasvika kupi padambudziko. Ende tikashora tichinyepera nokuti hatina kusvika padambudziko. Asi chandoda mawira ndakaita kunokuka handina muchandinosora nokuda kwokuti ndakatopi chiro ndandakawelese ndakauya ndisikabhilivhi kuti for sure n'anga dzinobatsira oro ndedzenhema, asi masvikiro andakaita pano ndikagara apa mamakazara vanhu muno, asi ndako ndichipinda apa sekuru Kanombo wakati iwe uri mbavha iwe. Saka mubvunzo wangu ndakatanga kutarira pa pakagara vanhu vakawanda, ndakatanga kutarira kunoti asi hama yangu sikanzi vachibva pane zvavakataura vakati une wakaba TV wewe, asi haunaba TV yoga, une zvawakatotora zvakawanda, uchiuya kuno unotora TV wewe for sure, and TV ndakadi ndakatora for sure. Saka ndo pandakatopa kutobhilivha kunoti shwanganga dzinoona ende dzine chiprofita cheshuwa nokuda kuti papa sina mai yangu pane sekura ndinga ndaomvera ndasangana navo chiro kutaura navo ndakatonga kutaura navo pano. So kuenda kun'anga kusoti waromba oro wadi, asi wabatsirwa dambudziko rako. Saka chikumbiro chako manjewo kuna sekuru Kanengo ndechei? Chikumbiro changu ndechikwa sekuru Kanengo ndechekuti sekuru inangu zvechiprofita izvi handichazvidi chenhema ichi, handiti ndiri munhu ari kuda kurarama upenyu huri straight husina munhu anosara achigunun'una nani newe, nokuda kuti munhu akagunun'una haidambudziko risikaperi, unogona kuzotsvaga uroi pasina uroi asi uri wakazoraichi wega. Saka chikumbiro changu nasekuru Kanengo ndechekuti sekuru ndiri muzukuru wenyu, ndakabva kuVictoria, ndinokumbirawo kuti mundisungumirewo ndanoita nechiprofita ichi chenhema, ndakuda kurarama upenyu huri straight, kana zvichibviravo chiro padhuze nawo ndikagara zvangu. Ko vanhu vakabira mari vakabhadhara basa raMwari wenhema ramaite vakati toda mari dzenyu, kana vakati vari kuda mari dzavo anenge anoti unoda mari dzavo, ndo chikumbiro chandotokumbira kuti ndiwanewo basa ndiitewo basa, anenge ati unoda mari yake for sure
handiko ndo inobhadharikayo uyo akatoda mari yake because hapana pandakamuchaja mari rimwe rikandotrat otherwise agoiri ma50 akuisa 50 rand yako munhu achiisa ma50 rand yake. Saka munhu 1 wandinoto ava 2 wandotochemera kuti ndiwanewo basa oro ndimuripe anonzi sinema yake ndikaikosha wakamita sei? Ndakamutorera TV yake girlfriend yandadanana nayo ndikauya kuZimbabwe. Kuita mumwe futi akandisheedza kupoteredza pete achida kubatsirwa akasvika futi ndikadanana naye chadanana naye akasvika pakutobhirivha achida kuroogwa neni asi chakazoitika nechekuti akasvika pakunditemba ndigara mumba make so chakazoitika nechekuti ndaitomutengera ndichimusapuraisa nesomething nemari yebva futi kuchiprofita chinema. Aiwa apapo ndandava basa kucape town so ndakazosvika pakumutorera mari yaisvika 18,000 rands. Yes. Saka ndo munhu wandotochemera kuti kana kuri kuwana basa ndo vanhu vandofanira kutanga kuti ndivape mari yavo. Kusi wakazomutorera 18,000 iwe wamubhilivhisa ari kukuchengeta. Chakaitika nechekuti ndava nemakore ndiri kuSouth Africa ndandoda ndakumba kuti ndiunganidze mari yekuti ndakumba zvazvadi zvichiramba. Hauna mari? Hana mari. Saka ndakaenda kuSouth Africa 2011 ndakadzoka 2021 saka ndakamutorera mari yake 2021 saka kubva ipapo kusvika nanhasi unoyu zvinomira zvakanaka. Wakamubloka? Handina kumubloka but kutotaura naye. Asi akazero ndiwe? Andoziziva andoziziva chero achitoona palive aritoziva fesi yangu andoziziva kuziva kuti ndiwe wakaba mari yake unoziziva akazviziva sei? akazopa kuti akandisira kadhi nefoni so andisira kadhi nefoni ini ndakabva ndatora kadhi amaitikira zvakaita ikanditange pakudai akatondibhilivhisa wawo aibva adatotengera mota akanditengera mota sho aibva atoti mota iripo murudzi wemota akati ndokupa fanira kundipa 10,000 imwe mozodi mozobhadhira mangwana. Saka iye ndakatotora kadhi nemota kana mota yandada kuti kutenga kana nokuthirowa mari nokudzoka ndakuthrowa mari yayo nokudzoka iye aenda kubasa akati atete munotenga munozonotora mari munozotora mari yekupesa kuti kubhadhara mota. Saka ini mari pandakazowithdrawa mari yayo mwoyo wangu hauna kuzofunga unobhadhira mota yayo mwoyo wangu wakufunga kutokupeka mabhegi nekuuya kuZimbabwe. Masi makazokomunikira kuti ko dedi maita sei? Aibva ipapo nanhasi handi. Saka dedi Madzibaba dhumisa muri kuti makabhilivhisa munhu kusvika pakuti uyai kumba kwangu mundibatsire makamubatsira makamubhilivhisa nekuti makapedzera makudanana makamubhilivhisa zvekuti akasvika pakuda kukutengerai mota imi ndokuzokwira bhazi ndokuya kuno kuZimbabwe. Nhamba dzake muchinadzo? Ndichisina nhamba dzake. Handitika aiwopa ari kuona anozotibata tonzwa kuti mungataurira naye sei. Mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe iri muno nekuSouth Africa vamakanyepera mubasa rechiprofita iri? Chandoda kuti zvangu kumhuri yose yeZimbabwe nevari kuSouth Africa kuti kana uri muprofita ita zvechokwadi ngatisiye zvekunyepera ari pamatambudziko ake nekuti kumunyepera kwauri kuita usi kuziva kuti uri kuzvisungira upenyu hwako. Saka kune vese vari kuita zvechiprofita zvenyu chandokukumbireni chekuti muri vamwe vangu kaisi asi dai masiya izvi hazvina mberi kumberi. Sando chikumbiro changu. Tinotenda. For these and more stories, tune into Zim News TV with Robert Tafumani.